Yeah. Chifotin Ndunge yo zimpena don zimrerutsi What the Bible says, it is never too late to repent. Nzira dzandofambira, zvinhu zvandofambira. Makawanda mandinomagisa, pakawanda pandinonyadzisa. Nzira dzandofambira, zvinhu zvandofambira. Ndiri mutadzi, ndichenese kubva kumweya wechina. Lead me more light and Ndiregererei. I'm your child right now. You are my father and Ndiregerereiwo. I have tried everything. Kwese kwandavamba kuna china. Ndimi mega mune power. Ndichakunamata every hour. Nzira dzandofambira, zvinhu zvandofambira. Makawanda mandinomagisa, pakawanda pandinonyadzisa. Nzira dzandofambira, zvinhu zvandofambira. Ndiri mutadzi, ndiri mutadzi sevagarika vemusodhomu, senyoka yekutopfurira adhamu, semukadzi ari kutuka vanhu zvake paInstagiramu. Sajona weniniva zvandiri kuita handisi kuzvibhilivha. Diaburos ari kundidhisivha kupera kwezuva handina chandiri kuachivha. Cyber tendau technologies vandigadzira mazino ndoluka sogudhisi, but pari kuda mufundisi kuti ndizosiya zvitadzoka mumwe musi. Ndodada nemi ndinoda ine, asi ndiregererei. Ndofamba nemi, ndodada nemi ndinoda ine, asi ndiregererei.